Right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinadzo nyaya, aiwa ndinawo ndine nyaya dzakawanda dzandoda ndinge ndinosvitsa kwamuri. So chiiteerera kana uri munyowani paSaint TV watanga kusvika pano nhasi, aiwa pana chakashata kuti usubscribe, wotena on your notification bell kuitira kuti pese patino-uploada mavideos, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichiti makorokoto egoredzva vazukuru vasekuru Saint. Aiwa ndichitenda kuti Mwari akakupinzai muna 2022 zvakanaka. Anditi ndine urombo hwekusabatika kwenguva yakareba. Vazukuru mangoziva kuti festive season munenge munhu anenge achididi. Ndichiti zviri kudii kwese kwamuri, ndichivimba kuti muri vatano, Mwari ari kukuchengetai. Aiwa ndichida kutanga nekutaura mashoko kuropafadzawo vazukuru vangu. Anditi ndichiti dai Mwari akuitirai zvakanaka mugore ra2022. Zvese zvamuchaita zvinge zvinobudirira, muitirwe zvakanaka zvizhinji, imi nevana venyu nehama dzenyu, shamwari dzenyu, wese akakukomberedza ngaitirwe zvakanaka naMwari. So vazukuru, sekuziva kwenyu kuti last year but one paka DJ Fantan, DJ Fantan na Levels necrew ravo vakazomboita nharo, vakabva vaita New Year's Eve gig. Anditi izvo zvakazova zvisvitsa muna taisireva, vakazoberekana ruoko rwemurau rwavabata vave kusera. Anditi ndofunga nyaya yacho muchiri kuiziva, ichiri kuita seunge yakaitika padhuze dhuze. Anditi patori negore yaitika nyaya iyoyo. So DJ Fantan akazonyora post page pake, akazonyora mashoko ari panapa. Anditi hanzi this time mukangoda kundimanikidza kana kundibvunza nezva New Year's Eve, achireva crossover yekubva muna 2021 kupinda muna 22, mashoko ndiwo akataura. Ndinoda kuti muzverengere mega. Aitoratidza kudhiniwa, haisi violence here iyi, yoda kutanga gore nayo mukomana. Amen. Imi makasununguka kunyora kucomment section kuti munofunge nezvepost radJ Fantan. Ayo tichange tichinyanyisa kukupai proof kana kuti mboo inyaya dzatinenge tichiuya nadzo. So post rakanyorwa naDJ Fantan ndirori kupage kwake. Amen. Comment section ndenyu, ngataura necomment section. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Aiwa 2022 ngazviende mberi zvakanaka, tichiti much love.